boys zedu munonyasira boys 7 era mana 7 1 2 3 4 5 6 7 ere boys musanyasi muchidai boys musadaro Man you takurova 7-0 aiwa takurova 1 week boys zvichiri zvekuwirirana rezvo man musadaro kaimi bo boys but 7 era 7 boys 7 big amount boys mana achikwa mana handinde zvebhora era mana timu remani chimbotipewo maserious boys chimboitawo maserious boys kana stove chaya itombopisa zvekudarika pa7 kwaimukiita seiko boys timu remani bhora mugona mana ncheka chamunongogona kakunzvenga nemasikadhi evanhu kumabhawa kwa boys chikwa mana boys chikwa mana amana kana pane munhu anotengesa makofi ngandibate mana because nhasi ndofane kuseka mana boys musadaro amana musatidaro matimu remani you